Makadi muri Zimbabwe. Ini zita rinoitwa Raymond from Ultra Media Zimbabwe. Nhasi ndasangana prophet wari kupisa streets vanonzi prophet Bazooka. Ndane time yakareba prophet ndingouzwa kuti kuna nonzi prophet Bazooka ndimboedza kutsvaga kuti ndowana kupi prophet Bazooka. Mafoni number chaiwo kuda kumbotsvaga ndakashayiwa, but nhasi pandasvika muSouth Park ndazobvunza ndikati ndingoudza kuna unonzi prophet Bazooka unowanika muSouth Park ndowawana kupi. Usama tazosvika neusiku uno tasvika pamba penyu nhasi uno kuti tisvike. Musakanganwa kulike, kushare, kusubscribe nemacomments kuita kuti mangwana chingoturu chinotanga kusvika kwamuri. Prophet Bazooka ndodzoka kwamuri. Munhu anonzi prophet Bazooka ndiani? Makadii ndinofara kana zvifaro ya vanoitwa prophet Bazooka ndini. Ndinoitwa prophet Bazooka togara muno muSouth Park. Alright. Prophet Bazooka uzori mukuita zvinoshamisa chaizvo muno muSouth Park nemunzvimbo dzakasiyana siyana dzakatenderedza. Takuzoti prophet Bazooka vari kuita zvekusenda nyuchi kuna vanenge vabirwa, vari kuita zvekuloka vanenge vane dzimba dzavo, vari kuita gumbo kunze. Zvakamira sei? Avo maita basa nekubvunza zvakadaro. Isusu ndo mashandira ndiri kuita. Munhu akauya panapa abirwa, tinodzosa zvinhu zvaanenge abirwa saizvozvo. Tinotumira nyuchi kune munhu anenge abirwa, ungawabirwa mari, ungawabirwa hembe chaidzo, ungawabirwa maTV mumba, ungawabirwa mafoni chaiwo. Tinobatsiridza saizvozvo, tinosendera nyuchi kuti kana munhu achinge arwadziwa nenyuchi idzodzo dzinenge dzamuruma dzamumomotera, ndo paanokwanisa kuzoreura kuti aiwa ndakaba pakati then tasvika panzvimbo saizvozvo. Ndo zviri kuitika saizvozvo. Saka muri kuti nyuchi dzinotoruma zvokutoruma chaizvo? Nyuchi dzinotoruma munhu waMwari zvokutoruma chaizvo. Notakambozwa ngoitanzi nyuchi hakuna zvakadaro, nyuchi feki, vamwe vatanzi hameno zvezvingotaurika. Ndo zviri kutoitika sekunzwa kwamakaita zvazoita kuti musvike panapa sekunzwa kudaro. Kureva kuti chaita kuti musvike panapa haanenge asiri munhu mumwe chete anenge aitaura sekudaro. Nyuchi zviuru zviri kutoitika saizvozvo. Ndofunga kune murume akauya panapa achibatsirwa svondo rakapera, ndonga ndo nhau yanyanyotekeshera muno muSouth Park. Murume uyu akanga abirwa mombe dzake 2, asi abirwa mombe dzake 2 ndobva waya pana tichimubatsiridza. Tikamuti munhu aba mombe idzi, mwana wako mukomana mukuru ndiye aba mombe. Iye akaramba akati mwana wangu asatamboita izvozvo. Akati aBazooka kana muchigona kundibatsira ndibatsire ndione kuti zvinhu ndezvechokwadi zvishuwa kuti mwana wangu ndiye aba mombe saizvo because aimurambira. Saka ndo patakasvika tikati ominana ndobva tasenda nyuchi ikoko. So takazonzwa takutofonerwa pamashops apa chinzi pane vanhu vaine mukomana but vari muopen track but akamomoterwa nenyuchi saizvozvo. Saka baba vangu vatori munzira kuya kunoko nemwana komana wavo achiti timubatsiridze kuti nyuchi dziya tichidzibvisa paari. Ndonga ndo nhau yaita kuti muzosvikawo panapa, yaita kuti atekeshera muno muSouth Park, ndo nhau atekeshera muno. Right, iyo nyaya iyoyo ndakaidzwa nyaya iyoyo. Usati achisvike tisvike panzvimbo ndinatsomuona iye wacho kuti ndezvechokwadi here. Alright. Prophet Bazooka chechi makaitanga gore ripi? Ya, chechi yangu ndakaitanga 2018 muSouth Africa. Ndobva tazouya futi kuno kuZimbabwe kuSouth Park ndo taita chechi yedu gore rakapera muna June patakavhura imwe inonzi The Blood of Jesus Prophetic Ministry. Tinoitira pamatombo paJesa paQuaridem ndo kwatoitira chechi yedu. Alright. Saka chechi yenyu vanhu vari kuitambira sei, vari mukati vari munzvimbo vari kuzvitambira seiwo pane zvimweni muchiita? Ya, vari mukati menzvimbo basa rivari kuritambira nevana vemukati mechechi basa rivari kuritambira nekuti vazhinji vari kupupura ende vazhinji vari kupona. Alright. Right, Prophet Bazooka, ko ndeapi matambudziko amuri kusangana nawo semunhu waMwari munamata? Maita basa nemubvunzewo. Dambudziko randiri kufesana naro nderekuti tiri kuitira pachikoro apo, tiri kurenda pachikoro. Saka tichida tawanawo pedu pekuti namatirewo nekuti muclassroom macho imomo tawandisa ani maona tawandisa. Saka toda kuti dai tawanawo pedu pakasunungukawo pekuti hatibhadhawo rendo tichinamatawo zvakasununguka.
zvaigona kuti itiro zvakanaka saka ndo dambudziko randinofesana naro. Alright. Right, gaimbodzoke kumashure bijana prophet. Mambotaura kuti makamboita mukoma nekuba mombe handiti. Yeah. Right. Kune imwe ndakambonzwa yekunzi kuna mai wakadonha nyoka. Zvakamira sei? Ya mai ava vakadonha nyoka muchiuno. Nunga munoziva kuti kana uchinge vanhu mukati menzvimbo vanotaura kuti kwaita muprofita. Nunga munoziva kuti muprofita akafanira nelight, akafanira chiedza chekuti chiedza kana chikavheneka masvosva anouyawo ipapo, dzingave shwarara dzinouyawo ipapo. Saka nyaya yakaita ndeyekuti mai vanga nemabasa vakaipa, saka vakati rega ndinoedza ndinoona shuwa kuti bhazuka anoona here uyezve bhazuka akatumwa here naMwari. Saka vakaya vaine nyoka yanga iri muchiuno. Saka panguva yatainamata patakati chiuya kunoti kunamatire vanhu vakaita kiu, ndo pakapadonha nyoka muchiuno mavo. But pakatodonha nyoka yemuchiuno vakaratidza ivo kutaka kujamba utange munhu akanuka saizvozvo. Saka ndo patakaenda ipapo tatanga kuwanamatira ndobva vachitanga kuchimanifesta, vanhu vakatiza singaiti patinonamatira pamatomba. Ko zvimwe futi zvakare zvingaitwa chimwe chingati shamiso. Ya rimwe basa ratakambobata takaribata kunonzi kumuti usina zita kuBhowera. Kune pamusha pevanhu vaitemwa nematombo anga vasingaoni. Paiti nango even pakasvika vana vaenzi chaivo pamba vachida kuti vakwazise vanhu vaingotemwa nematombo vasingaoni. Saka ndakazosvikawo pakufonerwa nehama dzavo zvikanzi kuna munhu anonzi aBhazuka vanobatsira vanhu vakuSouth Park. Saka ndo patakazoenda iko kuBhowera tikasvika tikanodzimura matombo iyaya. Iko nezvimuriyo inofara havachatemwe nematombo aivatema vasingaoni. Alright, matombo zvese zvatova normal. Vatova right. Vachisina dambudziko iro. Alright. Prophet Bhazuka, ndiapi mamwe mashoko emuda kusiyira kune vose vakakuta vari kukuonai pachivhitivhiti? Ya mashoko andoda kusiyira ndeyekuti ngatinamate vana vaMwari. Chiri kudikwana nowadays kana usingagone kuroya unofanira kutonamata. Ndo nyaya yandoda kushingisa vanhu. Uyezve tine matambudziko atokwanisa kupedza. Ungava une marriage iri kunetsa, ungava uri kutsvaga basa, ungava uri kuda kukwiridzirwa pabasa ipapo, ungava vanhu vanopenga chaivo mukati memusha, vaya vanopenga vanorwara nepfungwa vaya, tinobatsira zvichitanga kufamba zvakanaka. Mungava mukati memusha makarombwa but hamusiziva kuti akabata mushonga wacho ndiani. Tinokubatsiridzai nekukudzai neprofesi nekukubatsirai kuti munhu akaromba anonzi Edmo kana anonzi Peter, tinozviita kuti saizvozvo. Nekuti nowadays ukaendawo kuna vamwe vanhu vakukwanisa kuti vakakuudza havakudzi zita remunhu wacho ndiani ari kukanganisa mukati memusha. Saka isu panapa tinokuudza kuti ari kukanganisa ndinhingi. Uyezve ungava uri kuAmerica, Botswana, ungava uri mukati meZimbabwe, uri kuChipinge, Mozambique nakupi, tinokubatsira pafoni dambudziko rako richitopera ipapo. Kune vanoda kuzotishanyirawo ndofunga tine prophetic Sunday yatinayo, prophetic Sunday service yatinayo musi wa12 January paNew Site South Park Secondary School pamatombo. Ndo patinenge tiri kunooneka kuda kuzotishanyirawo. Alright. Yeah. Right. Ati vachanga vachida kubata prophet namba muchange muchidzona pascreen handiti. Uyezve musakanganwe kulike, kushare, kusubscribe nemacomments. Tinoda macomments kune vanenge vakabatsirwa naprofeti wanewo vari kushaura zoti profeti vari kupi handiti vari WhatsApp sematsaki atengo waitawo but saka isei mucomment section wani matestimony avo vari kuda kutenda kuna profeti. Ndatenda zvangu. Thank you.